Chiweredha ichi chavaisa apa Nhasi chavhondoka. Ndayana mupurisa. Ndomuziva munhu wacho. Handovaziva. Hayi mimi amiraizve. Ndomuziva munhu wacho. Ndomuziva apa. Hey, chama, chama. Hey, pinda. Mupurisa uyezve. Ndiye mwe. Handisi kurara pamwe nemangwenjere ngwenjere yenyaya munozvigaya mune muchigaya chiko panapa basa reiko handisi kurara nemangwenjere ngwenjere yenyaya apa muri kuita munotenga motokari dzenyu kana mboti sabhuku mbotora two dollars handisi kurara nezemazimugaya yenyaya muri ngori panapa mukuru wako ndeupi iwe pano. Wo ndimukuita noise panapa. Handisi kurara. Mune mapepa here? Mapepa Mupu Ah, mapepa ekuita izvi munga aripo. Tingaita zvinhu zvisina mapepa? Muri kuita noise kamuno munharaunda muno. Chii chiri kuitika? Handisi kurara. Pazvotoshanda zvotoita noise zvinhu. Vamatanda, vamatanda, munhu ngaatotorwa zvokuti unoenda kumaofisi. Muda kuona, muda kuona. Ngautongokuchizarira chaiko chakunovharirwa. Isusu toda kuona mapepa epanapa. Mapepa aripo. Toda mapepa. Mapepa aripo, hatiti Mapepa zvinhu eiko? zvisina Mapepa mapepa ei? isusu. Mapepa Mapepa ei? ekuita izvozvo. Ekuita zvezvo ndamapepa zvimazisimbi enyu angaita noise. Eh, zvine mapepa. Aiwa mupurisa, tore Regai munhu naye. regai titore mapepa Aiwa. acho. Aiwa, ah. Sabhuku, mirai. Aiwa, vane mota dzinomhanyisa ndoziva munochaipa zvo zvichibva kunharaunda ita pane mota. Tore mapepa. Ndovanopinda gadheni yanga nekupinda gadheni yangu, gadheni yangu, chera gadheni kwanga. Ndaine gore sezvindonoisa vari kuda kupinda vane mapurisa. Right. Constable. Right. Nyaya yamavinga panapa inopedzwa nezvinhu izvi. Mapepa acho ndiwo aya. Mapepa ega muda kuti verenga vhara iyo chama. Mapepa. Sunga Ava ndevemutemo ava. Wapark station. Mutemo eko taizoita zvemutemo kana kuzotora vanhu. Mapepa here? Taizofurwa mapepa kana kuzotora zvinena kuita. Wapark station. Mbomirai. Iwe muhapakisha unenge unodawo mari panapa iwe. This is Rustani yamaini. Mapepa zvemamugaiwa zvine mapepa ega munotaura imi. Alright. Maini yedu isusu yakarejistwa, goridhe ratinochera rinoenda kuFidelity Town. Kutauni kupi? KuKwekwe. Makamboya pasabhuku ndomboenda kutauni. Ah, izvo hazvina sabhuku mukati. Okay. Ah, izvo Vanhu vanyanya kuchera zvine gadheni yangu hurumende ava. mukati. Wapark station. Hurumende nesabhuku zvakafanana. Zvinhu izvi zvine zvinyorwa zviripo. Zvinyorwa. Kambani iyi iri registered. Vamatanda tayakuzotora zverejesaazotora ndichanoi. Noise register. Ini ndiri wemutemo. Ndichasara ndotaura navo panhau yenoise yenyu imi nekugadheni kwenyu. Kana uri wamasokisi akawa ndainoita machidzira noisa handisi kurara pangu ini nemamugaiwa aya. Kundiratidza kuti Izvo zvigairo dziko zvinenge zvigairo zvishanu zvishanu pabasa panapa. Sabhuku, ndo zviya zvandakambotaura sabhuku kuti vana venyu ngavauye vatsvage basa, vashande pari kushanda vamwe. Imimi muri kuvarega vachingoenda. Vana vangu vanogara sena seni usina muri pakana po ndozogona kupa mwana wangu. Sabhuku. Ini muri zvona sabhuku era ini usina muri pakana $2 wozogona kupa vana vangu vamupurisa. Vanenge vashanda vangapi vasina kushanda here nhai sabhuku? Iwe matanda iweka tati sunge munhu tiende chete iwe sunga munhu isa munhu makeshemo auna chiende nemwezi. Wapark station, wapark station. Ah, zvinhu izvi zvine mapepa. Saka handikwanise kumusunga ini. Anokwanisa mayozete va. Zvine mapepa. Dai anga asina mapepa taimusunga. Aiwa, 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 aiwa. Zvakakwana izvi. Aiwa, aiwa. Hatiti zvinhu zvisina kukwana. Sunga vanhu ndiwo masokisi kava sunga masokisi tiende navo. Wapark station. Sabhuku kuita sei? Kuvhiringidza nyana vhiringidza. Aiwa. Iwe ndagara ndakatokumaka nezuva vanotaka vanga ndikahonda kuti kakaka iwe. Mirai. Aiwa, ndakuenda. Ndakuenda ndisina mapurisa angu ana ndega munokuwara pana vanhu vangu gwejenya munoita noise handizakurara kumba kwangu. Dzokai kasabhuku titaurirane zvinhu. Koma kudii? Mabasa avo ikoko. Vemutore constable. Ana mari. Aiwa, alukarikwa msingazi. Mawe, vasikana, nyararai. Hey, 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 hey. Tiri kutsvaga mari. Chera chi? Goridhe. Goridhe rei? Rokutengesa. Muchikwarakwara mamagwere kwete munokwarakwara munda kudai sere. Mumuta mangu, mumuta mangu. Zvamunoda kuudza Ava sabhuku. varoora vangu. Varoora vachiita sei? Tiri kutsvaga. Mira, mira, mira. Kutsvaga, tiri kutsvaga. Kana uri sewe mukadzi wavo iwewe ka iwewe. Aiwa. Ndiwakauya neprogram iyi. Ndobata huku nhasi. Zvamunenge muchiparadza vanhu ivai. Mutanda wangu ndinotarara ndoga. Vakataura kuti nyangwe papepa yako pane mari, paukatsika pane mari, saka mutirambidza kuchera pana panoti president akuti Zvinhu zvese zvinotanga zvasvika kwasabhuku. chokwadi. Ndiani mapurisa anga aya? Nhasi mahira mberi pana. Uyamuse zvinhu zvenyu zvokushandisa panapa pati. Eh, ah, matosungwa. Matosungwa. Eh, eh, amai. Amai, mirai. Vakomana. Vakomana. Mutande wenyu kuita sei? Mwana wangu yakasabhuku. Wena mugari nyaya yako. Murume wako uri kupi? Murume wako asi kupi? Tomira kuda tomira kushanda apa Murume tichaura. wako uri kupi? Saka pamukupitsana nemutemo ka. Mapurisa asi kugona basa here? Mutanda wangu. Mutanda wangu. Manga ndinoki ndongopinda ndongowira ini. Hey. Hey. Ungazovata zvinhu. Maguta kana zvikomba zvenyu. Moita kundikudzirana kana. Mabike. Manherei baba. Manhu makwerawo. Kuti maswerawo zvenyu. Mabike muno. Tabika sadza asi harina muriwo. Harina muriwo? Ah ah ah. Maribwe adza rakadaro. Tabika sadza asi harina muriwo. Harina muriwo? Ehe. Ndimuriwo wacho ka. Mungati mabike sadza pasina muriwo. Ndimuriwo wacho ka. Sadza racho riri kupi? Ririmo. Vakadzi vairi munonetsa mhani ha zvahope nhasi ndamwa utsvuku ndani namudhara wangu uyu kachongwe na uyu namudhara masokisi uku na unonzi ani zvo uyu uyu matanda uyu muneko mapote nyaya Muna chinhu. muna chinhu nhasi ndovata pakati Eh, umorara kuside. ndozodya kuseni andoda pakati ndoda pakati nhasi handibvisi bhutsu nhasi bhutsu handibvisi Pakati hapaiti nhasi mukurara uku. Pakati hapaiti Ehe. saka ndovata kunze Uku kuside kwangu. Aiwa vanouya kuside. Ai, ndopinda ndoda pakati. Aiwa nhasi baba. Aiwa. Nhasi vari kurara uku. Aiwa nezuro vakanga vari uku. Aiwa. Aiwa vanouya kwangu. Aiwa na alright. Musanetsa zvisane basa ndingovata pakati apa. Aiwa pakati hapaiti baba. Kwa hiyo unajuti ndiani kona? Ndini. Aiwa ndini. Ati nezuro vanga vari kwangu. Aiwa. Vakauya futi masikati. Chazivi nhasi. Aiwa aiwa kuside kwangu. Aiwa saka ivo ngavasarudze kwavari kuda alright. Ndoda pakati. Ivo aiwa zviti pakati hazviti. Saka ndodzokera kubhawa. Munorara sei makati kana muri pakati. Saka ndodzokera kubhawa. Aiwa dziwa kubhawa kuzoiti timudzokere zvenyu. Pakati Saka ndoita sei? sarudzai Saka ndodzokera pakati. sarudzai alright kwamuri kuda kuti muri kuda uku here kana muri kuda uku. Mese muri vakadzi vangu makandinakira imimi saka mundandiite sei? Pakati hazviiti Pakati nekuti pane hapaiti. umwe atusarira. Vanouyawo kwangu. Aiwa zviiti. Aiwa kwangu ndoko vanouya. Ivo ivo Indoda pakati. ngavasarudzai. Ndozona kwandorerekera. Pakati hazviiti. Taurai. Ndakufanana nemukaka ndosinina. Eh. Ari muna seri kwedhoko. Eh. Munopuwa choko. Tora choko ya choko munyora seri kwedhoko. Kunyora kuti Munoko mutsara unodzika. Uku moti mai Dorini, uku mai Muzonyi. Asi Monyora nhasi Friday ne Monday ne November. Eh, tinonyora asi nhasi murara uku. Ah, ndikatotenga Aiwa vanenge vatondidzvinyirira. aiwa zvinetsa vakadzi vangu ndisumbanga ndoandibve tomutsana mangwana ndotoona vana ndotovata vana ndomutsana mangwana zvinetsa henyu Isu torara sei todiro. munogona kurara nesvimbe Ita kutonyora alright. murara nesvimbe Zvarehwa zvacho. Yakatozara kai. Yakatozara. Takakudza kuti wena makomba ese aya. Mamotikari ave aya, mamotikari ave aya. Mamotikari yakatozara. Nevanoenda ava. Ah, namudhara sokuti titori kumberi. Paita mari Mburisa, amaenda kulepa. mburisa. Mudhara sokuti titori kumberi. Ndaratos. Nemarodi makomba makomba kudai somuraini mangu muno. Mapurisa ivo basa vakomana. Yakatozara vakomana. Itai basa renyu. Vharai mota nevanhu vacho vese. Vharai mota nevanhu vacho nevanhu vacho vese. Mdara ndopanukufamba napo vanapa. Vakomana, Uyai padhuze titaure. vakomana zvinhu zvakaoma. Zvinhu zvakaoma but amupinde panapa. Nekobhudhi iyoyo yakauya iyi. Masocial Ine makomba mumagedhi mangu tichakana apa edo. Varingana kutara kuseri. Aiwa kakuno kumaruzevha kati kunoitwa inonzi good work. Vakanzvenga road kuseri uko. Kunzvenga kune mapurisa. Aiwa. Vakauya nepano vachishandisa road. Apa ndivhuri apa. Aiwa imboregereiwo vakomana Iwe mukuru wacho yakuna kuti taure. Yakuna kuti taure. Ngati yakuna kuti taure kuno. Uya achiuya uyo tichitaura kuno kune mukuru wacho. Aiwa aiwa aiwa. Unobatwa. Batai munhu, batai, batai, batai. Manje Munotaura dzacho idzo. Batai munhu, batai munhu. Mira uyu. Ndiasiri kunzwisisa. Motaurirana mukanzwisana sei? Uyu ndo mota dzakwe dzekuenda dzakafamba. Uyu adaita naro. Ari pabasa. Uyu ndo nyaya dzakwe dzekunetsa dziya dzemamaini kuti watanga nemamota ako aya. Saka chete futi. Aiwa ka. Andivhuri gedhe. Ndarasox. Ndiyapedza road kuchire makoma mamaini zvaingana kuseri Saka kwake. anotoita basa rake. Isu chatiri kukumbira pano ndechekuti imimi mutirege kuti shanda. Apa aipinda. Musatibhiringidza. Musatibhiringidza. Hamasoki. Aiwa Apa apa ndo kunenge aipinda. kutori nemakastoma acho. Kwatobuda imwe highway kakuno. Chirege. Sabu. Ndo kuri kuwanikwa Kwatobuda imwe makastoma acho. highway futi yekutotakura Chimirai, nevanhu. chimirai. Eh, kataure tinzwe. Sabu. Ah, mukoma Sox vakumbira kuti vamboshandawo. Zvatichaita isusu. Mukoma Sox havachapinda nepano. Vauchiya nekurodhi. Aunodzokera wona. Zvanhasi vachangodarikawo nepanapa. Haadaki mahara vanonipa machongwe mairi nekumhambo utatu. Aiwa, machongwe haisi problem machongwe. Utanesa nani kumba kwako. Eh, aiwa haisi problem iyoyo machongwe tinokurongerai. Ngaichipinda. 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 Pane kupama, musapamazve. Ande ande. Mudhara zvakabvira kare. Maita basa, maita basa, maita basa. Machongwe angu nomada. Sabhuku anodiwa muzvirongwa. Ita mota, ita mota ine marima akanaka kudai. Sabhuku anenge achidiwa muzvirongwa imomu. Mukauya mukasiyiwa katekesa uso zvino zvirai. Kana kupenda Mabarwe chaiwo. Kana mukasiyiwa mabarwe sabhuku anodiwa. mwedzere mweya. Yapera kutsika munda mangu ka. Munopota muchiambisiwa kana mabaho sabhuku ambozvawo mabaho. Kana kupendesa bhora rasabhuku. Kana huku yemukati iyoyo inonzi chicken iyoyo muchiva muchisiyawo. Tenda kumba Huku kwenyu. yemukati. Musadzoka nono. Kana makuya huku yemukati. Avanga vandinetsa vakomana. Aiwa, zvatopera, zvatopera Sabu. Eh, hapa. Asi huku dzangu dzinouya. Aiwa, huku Dzikanga dzinoita chese. Vakasauya nehuku. Munongondibata, munongouya kukamba. Kana vakutoya futi vachatokugira futi huku yechirungu inogara mubhokisi Mudhara masokisi wanetsa. Ari mwana ari rodhi rava. Unoona rodhi. Ndiyo akavhura nemamotokari ako yaya. Asi apa Ndiyo zvigayo zviya. Wemamaini Imimi aya. zvamakuita sabhuku panapa chivhurai rinonzi boomgate. Boomgate. Eh. Ndochicho. Rekuti boomgate ka nderekuti imi mune makagara panapa mota yese chapinda nepanapa yese ka inosiya chouviri. Oh, boomgate ndoda Ndochirungu icho. Saka aiwa aiwa makatoisa makatogona. Andika. Imi zvamunoita hamuchavhuri ipapi apa. Ava vakomana vakuya nekupi? Vamwe vanonzwisa asi mudhara masokisi musoro wakweka. Ah, wakamburuka dembo. Ndiwo mamotokari techabva mukutaura aya mamota namamogaya Aiwa, saka anongoita solution yatataura, solution yatataura. Zvakapera. Vapark station. Aiwa izvi zvatopera. Saka pamukuti zvemamota zve zvakapera. Zvato aiwa izvi zvatopera. Makasotwa mari kai. Aiwa hatina kusotwa mari. Saka makasotwa chii? Aiwa isu takangogadzirisa chete nyaya. Handiti kuti zvinhu zvingofamba zvakanaka. Chamakazosara paya chii? Handikuona pepe takagadzirisa nawe Kati makasarirei ndakadzidza ndega paya. Mirai. Takasara tichigadzirisa nyaya yekuti noise. Handiti uku hakusina noise ka? Ya noise. Eh, Vakashifta. Yadzikira noise yadzikira asi mamota atangazve. Right, ndosaka Problem hauna problem. ndosaka ndauya kuno kuti ndikugadzirisirei nyaya yechi yeku Kunanzi chereka vamupedza kuita musati munda. maenda kure. Eh. Kunanzi kubva muganga kuchira mushoto. Kuti zamvura nacho manyira down. Mazinza panyaya yacho. Uri kuti nyaya dzemazigaya kwakanyarara izvi. Watanga zvekutimbana nemunda mangu. Wapark station. Ndati imi makatogona kuisa chi Saka imota Waya yenyu. inonzi chii mota iyi? Ndekwangwamu. Quantum. Kwangwamu Quantum. Quantum, eh. Alright. Aiwa. Nyaya yenyu yatopera Mwana vapakisichero. wekwandamu. Saka inini chirega ndimhanyire Baby kubasa. Quantum. Tine nyaya dzakawanda dzari kumwedzi mwedzi. Ah, chero mukachinja henyu ah. Ah, waita saka pano kuzipa chete. Ah, ndika. Ah, maita basa. Nyaya dzakawanda dzatiri kuda. Ita zvakanaka ipapo ka. Makanika wanonoka. Wanonoka mangwana kudhorobha. Munona matanda. Ah, makanika. Ah, mudhara muri sei? Ah, mushe mushe. Makati mudhara wangu. Kusvika here uko. Wanonoka nebasa mhani kubva makusina kakumirira. Wakani kwakanaka. Ah, kureti zvauri makanika ndati uye mbondibatira batira mudziyo wangu ndimboenda kudhorobha mangwana. Ah, mudhara. Mukwekwe. Ichiri mota ichida kugadzigwa here iwe? Inoita ita sei? Ah, ira gengerei. Ah, Ah, iri. Izo mangandanira izvi. chine mune makanika. Ah, chacho chigwengwere ichi chakuti. Ah, ndozvandogara ndikumakira zvokuti udatira magwele ndizowedzere mari. Ah, chachigwengwere. Pamudziyo kana Chitsvaga kana- vaya vanogadzira mapoto vaya vaya mupe vaya maposto. Pamotikari yangu. Ah, haichaiti. Hauna wanonoka zvemakanika. Ah, kona isabhuku. Hamuna munondifonera. Aiwa, ndidena ndatingafoni ndakufonera, handiti andatingafoni. Saka nyaya yamandidandira chacho ndiye kona. Ndeyekugadzirwe mudziyo wangu uyu. Ah, makanika. naisabhuku. Unoda kusotwa mangwana ndakupinda ndakupinda kudhorobha. Ah, Uya- uya- uya nechekusete- Apa saka ndiyakuona paringo gengere riri. Ah, gengere Ah, rikuita seiko? Rine gengere Iwe riri. unoenda kuna ndikututsire mari uchimba chinhu chakafa chinhu chakafa iwe. Tsvagai mapostori mupe vanhu vanogadzira mapoto Mapostori vaya vaya. kuita sei? Vatore zvisimbi simbi mazenga vagadzire mapoto. Inonzi chii? Hapasi kutsvukisa. Ah, dashboard apa ah, ko chiri chiripo here papa? Pachisina Inonzi dashboard. chii? Dashboard hapachina apa dashboard apa. Saka rakaendepi? Ah, richipo apa. Ndandobasa makanika munoenda nazvo makanika. Ndopasa ndifana makanika mutuzi yaya. Amone ringove zenga Eh, iri. nenyaya nenyaya yeuyi yebhuti yebhuti. Ah, bonnet akute bhuti pakati bhuti kai bonnet harichipo bonnet apa. Raungofanana zvinongoenda mberi roenda shure. Bhuti hari bhuti rinenge riri kumasure uku pai makati bhuti. Ibonnet bonnet rinorisipo bhuti rinogara kumasure uku. Asi pana pazoda fiwe kumutisa bhozi ripo ndekungouya yaya. Aiwa fe chapinda papi papa. Injini kuiona kupi papa? Kwa tuzi Injini amuko. Tuziboti chi ah kwa hamuna ndifonera kuti kuda chii. Handisina ndatenga foni. Hamuna Ndatenga foni ndakufonera. mandifonera kuti mukuda chii. Andika. Kasombondipiwa ndidire tuda fiwo fiwo pano inopinda papi pato. Aiwa chinhu anotira tuzibhokisi wewe uchiuya nezvimwe zvakashota zvaona zvisipo. Kuita mangwana ndidii ndimukire kuHarare. Anozadzarira kuma 44 iyi. Hamuna kwamunosvika munosungwa nemapurisa makafamba nechakadai so. Chichaenda kupi icho chikoro Chisungirwe mavhiri chiko, mataya mavhiri. hapana. Vana kusunga mavhiri. Injini injini hakuna mosa papi. Injini dziri Injini injini. papi injini yacho iri papi papi. Aiwa mota inofamba ndedzekudhara kaidzi. Ai ah ekudhara. Dzakasimbisa. Datsun 1500. Hakuchina injini. Inofamba motokari. Bonnet hakuna. Zvemapanda maini kutenga. Hapana. Ah, inofamba. Ah, Inoita. naisabhuku. Iwe chikonotora zvandataura udzoke. Indi chimhanya makanika. Ndinotsvaka umwe, ini ndanotora zvandataura. Ah, chitsvagai umwe apa, Eh. apa tsvagai umwe sabhuku apa. Augadzire injini mota yenyu apa. Ose mota yachamuki. Haya, chamuki. Yangoda ngopiwa vana vana vanogadzira mapoto vaya vagadzire mapoto chete zvatopera. Are you mad? Hachino zvongodiwa chete apa. Tsvagai umwe makanika mone anokubvumira here kukugadzirira ipa pano mune zvaanomuita. Vakomana kazotamba tamba vachitambira tambira vandiana neyaya. Makanika tsvagai umwe makanika. Ah, inomuka, ah, inomuka, ah, iwe. Munaye makamedzera Ah, mota inomuka, penyu inomuka. sabhuku. Ah, Iwe, iwe ndandotora zvandakutaura udzoka chete. Ah, inomuka. Sabhuku makatsvaka makanika. Ah, ah, inomuka mota kana inomuka. Hakuchina mota. Zvino zvamakava kuti mota dzimukwenda kudyira vanhu mari izvo ka izvo. Takazviona gore rekare kare izvo. Kuti ndiyo yakare yaigara iyi. Indika mudhara ke zvino zvino. Maivhara vanhu vekare vachiri kumwa tii neshiri. Fana ndokumirira kumba. Ah, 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 mamzime. Hey, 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 hey. What is this from isofarani? Kuzvaita sei kona ibaba? Ndati isofarani yamakabatira. Harisi sofa iri. Saka chii? Isiti rasoksi. Soki chikiita sei? Vasiya vachitakura zvimwe zvinhu. Oh, zvikanzi mimichivatirai. Pasiti ramasokisi. Aiwa, handa ndangotiwo ndingogarawo zvangu. Munhu wakaita 2 years dzese uchindiita noise nemagaya ako apo wotovata zvose zvimasofa pano. Aiwa, zvisizvo ndandangoti ndingofanira kungotandarawo zvangu ndiri pano. Kutese muri pamasofa pasokisi here? Pasokisi. Ko pakaipei? Kuipa chipo kuita se munozvidii zvinhu zvasokisi panapa imimi. Izvi mamota ako aya auya pana mangwangwa maakanga achika se panapa. Achisvika mai muzimei. Onai zvoita neumwe wangu. Sorry kani baba. Ati ndakanguta kungoti sokisi ako zvakadzika haaiti hake. Inyaya Asi nyaya yemamugaya ako aya kumbonetsa nezaya. Ndandakangorara chete inini hapana zvandamboita. Ko zvabvepi zvisofa here rabvepi? Amene masokisi amasokisi apana namasokisi panditi pano. Ndakambokuudzai nezvemukadzi uyu baba Eh. kuti mukadzi haitu. Hayi imwe wakato wakato ndega hazvinezi. Chete sokisi wacho haiti zvevakadzi Eh, vevanhu. mukadzi Asi arambwi. sofa iri Asi rauya sei? unongotutsira. Mukadzi arambwi unongotutsira. Mukaita fomu muchadzidzana. Ai, ndotonotora mwana wamai vangu. Eh, mbuya iyi. Hazvinaki. Izvozvo Izvo tindotorawo mwana atete vangu wotogarawo pano. Ndinototora munin'ina wangu Eh. chai Tora chai. munin'ina wako matongo inototinyangira Zvotosvika mai Muzonye nemi mai Wekera. Hazvinetsi ngachingosenga uita masokisi mosokisana muchiendesana kuma mugaye sengai. Kusenga uye sengai hatomasiyana vana vai. Aiwa, saka mira Musatiza. vasosi vacho vadzoke. Vadzoke kinepi? Ndinosenga sei? Oh, mutori nefoni namba dzavo dzatafuna Aiwa, tadzokera. handina, handi vanouya here Saka mune- vanotora. Ndakakuudzai kuti mukadzi wenyu haana hunhu. Iwe unoti munhu wausingawirirani naye, iwe ndowawirirana naye. Handiwirirani nawe. Saka rauya sei panapa iyi? Zuro Vangokumbira chaiwo sekuru kungosiyawo chete. vakachongo vakatsvaka demo ndikavanyima kuziva mutemo. Ungati munhu aumudi waumupa nhamba dzako wotosandifonera nemurume. Asi mudzimai Zvakasiyana. nhasi awisa Mai guru imimi. sofa iyi. Baba, Pano mira pamusha. ndikudzei, handi Makatipinjisa, mukana imi Oh, vanhu mutaura wayaka tutsira yaite seven. Makatipinjisa chaiyo Maiguru haibudika ava nemusiko. maiguru Asi sofa vakanotemerwa huni rauya. uko. Maiguru vakanotemerwa huni neumwe anonzi Abhero Abhero so. Asi handina Abhero kuzvitaura. kupi? Makatemerwa huni idzo huni Abhero idzo dzese upi? dzirapo idzi. Abhero Makati upi? kwanzi "Ye, ndatsvaga huni ndatsvaga huni. Hakuna Abhero ariko ini. Vakatemerwa huni Indoisana naAbhero. Iwe ndosana zvaAbhero iwe uchisengana nemasofa. Aiwa tongotaurirana baba zvinhu Tongosenganai. ndezvekutaurirana. Aiwa, baba tarirai hembe yaakatopfeka inongoratidza yoga kuti baba vasokisi vasvika ane hembe isina kuvharika. Kuchechi tinotipfeka hembe dzakavhara. Unenge mushambini mamwe munhu handichamuzizi. Unenge mushambini. Saka ngaatore sofa Eh, raka. ngavachisengana nemasofa aini zvano zviri papanapa izvi. Handidi mhani, hey hey hey. Mwana ndichemere, uye mutona muzvine. Hey hey hey. Iwe nenyaya dzavo zvaAbhero watanga kuti panapa. Watanga kuti nenyaya dzavo Abhero. Watanga panapa nenyaya dzavo Abhero. Ah, tonde ndomuziya, handinyimiriri. Tonde, ah, ndosenda riviga musango bhasikoro racho because azona nemumwe motokari iri kuuya kuti anonyima. Izvi ah, zvinonetsa. So, Tonde. Svikai sabhuku. Tambire. Takafana kubuda kai. Aiwa, sabhuku. Makadini? Ah, ndiri Handiti ka? Eh. Kwakanaka here? Ah, ndiri kumhanya. Eh. Uchiona ndaya pana pasoka. Chisa. Eh, mota yangu tsvuku iya iya. Eh. Ndakasidza makanika nezuro. Akabata bata saka anogona kupedzisa nhasi. Saka Akabata chii paya? Ah, akabata bata zvakatoita zvekuti ndiende kuHarare. Eh. Saka ndatione motokari Tonde. Eh. Undidzire no zvidhiziri zvishoma shoma. Eh. Eh. Mirai sabhuku ndimbodaira foni. Hala. Ah, mushe makadini? Hayi ndiri right. Kuri sei ikoko? Eh, eh mirai ndimbotaura ndokufonderai mai manje. Ndokufonderai mai manje. Ayo, mama matisepo. Umbondiisirawo zvidhiziri zvishoma shoma sezvinoita zvinoenda kumaguindi zviya zviya. Aiwa, Umbondidzena zvishoma shoma. Papi pakape- Zvokungondisvika hangu kana Aiwa, mutoto. iyi haipindi dhiziri sabhuku iyi. Inopinda petro. Saka ndokuwanirai papi dhiziri Ah, sabhuku? unongodira mubhidhana unongovhura harivhuriki. Aiwa, papi sabhuku? Kana kudhena zvatinozviona nemauzi. Aiwa, sabhuku hapana sabhuku pamunowana panodheneka apa. Anodhena nepai. Aa, sabhuku hapana Ino, panodheneka ndaida- apa izvi zvakangokwana zvakadai Chisa sabhuku. zvetonde. Eh. Ndaida kuti usvitsa padhiziri because ndakatenga chigayo Chigayo. chedovi. Eh. Saka zvino nokuchirwadziwa kuti ah mudhara masokisi nezvigayo zvako zvokundicha nezi mazuva anenge vachidzana namapurisa Manje, namashanda aya. mai sabhuku. Ndikati ndinoda kuzozvichinja. Eh. Zvoita zvechedovi kechi. Eh. Ndada kuchichinja zita chekugaya matombo egoridhe agairwa namasokisi aya. Nechedovi sabhuku. Ehe. Aiwa, zvazviiti zvesabhuku. Mukagaye chigayo chedovi chokugaya dovi achigaye matombo. Zvinoita ndezvipi? Aiwa, ichi dhiziri hapana. Iya mota yasabhuku haifi yakamuka. Saka wakabata magiwa wangaida kubuda naye apa kanishati. Apa iyi inopinda petro sabhuku. iyi. Inopinda petro? Inopinda petro sabhuku. Atinoona John zvandinotaura ndezvekuti ati ukatora dhiziri ukaisa mulambi rinobaka ukatora parafini ukaisa mulambi rinobaka saka petro unongoisa shoma shoma kudai so ndoona kungosvika hangu dhiziri shoma shoma ndoona kungosvika hangu bako ipapo Aiwa Nekuti ndakaenda sabhuku. kuHarare. Aiwa, zvasiyana sabhuku. ndakashedze ngomwana Ah, ah. inotoita vhiki ndasidzwa nomwana iyi Aa sabhuku, kana imoda kuti tinde kunoona mukomana muno idzi nobva dzingaende kuti kuHarare idzi. Kwete Ah, iya ino yangu tsvuku iyo sabhuku. inosara. Haipindi zve, ikapinde zvikahosangane Unongesa shoma tonde. Petro nedhiziri, handiti hazvisangane sabhuku, handiti hachisi chikepe, hachisi chikepe chiya, handiti iyi mota inoda dhiziri riya yaida haidi petro. sachana ndinondidhonza zvonditi ariwarewa chisisa hako kana shoma handina kuza mutsarawo chisisa hako apa apa ndiona kuti hangu chigaya chei chedove zveharare ndotokanzura sezvo vane chimadhiziri ndiwana kugaya matombo angu Aiwa, sezvikuita vamasokisi zviya Aiwa sabhuku, kana muda zvefuel tine mapafisisheni manjepo pachowerapo munomwa chi Munoisa petro yenyu muchigubhu, oya modira muchi. Iye yaramba kubuda, yaramba Umwe kubuda. apa hapana painobuda. Mota ine marimu akanaka Aiwa, aiwa, apa hapana painobuda napo sabhuku apa. Apa apa hapana painobuda napo nekuti apa. vakoma zvokuti maramba kumuta mota yesabhuku ndozona mota zvinozomberereka mberereka mona muno mukaezi. Aiwa sabhuku iya iya inonetsa iya. Iya inonetsa sabhuku haina kwainoenda iya mota iya sabhuku. Kana makanika yasvika akakuti inogadzirika ari kutokunyebera. Haa inogadzirika zvoita Haigadziriki ikagadzirika. sabhuku. Yako yakamufamba zuva yakamuka. Aiwa. Nekuti ndeye silver ndeye red. Ah ah sabhuku. Kana mota Saka service mwari kundiite ndekwei? ndokunodirwa diesel racho rakamuka. Chete dzina zvishoma kuti vakusvika service nemota yangu iyoyo. Ah, ah, apa hapana sabhuku inobuda apa sabhuku hapana diesel. Saka kutondewo pako ndichimadhiziri kwake nekuti mota yako iyi ndeye silver yangu itsvuku ndozoona kundinyimira. Aiwa sabhuku hazvisi izvozvo. Ndiri kuti iyi haina haidreneki. Haa iwe wagara unonetsa wene mahuya akaya Endai tondewe. kufilling station. Uri kutsika kuti muraini mangu akundirambisa kuti kuti makuti zvishoma shoma iwe kundidira zvishoma shoma kuti ndine nazvo. Aiwa sabhuku ndakuramba pakuti Saka wadi renyu. ndinazvo shoma shoma kuti Ah, ah. kupinda mukati kuti ndine shoma shoma. Aiwa hapana hapana Unotore sabhuku. paipi zvine kumagwezva wotema kupinda mukati umu. Ah, ah. Unobva wodira umu. Aiwa endai kufilling station. Haa iwe musoro wako wagara uto. Ah ah sabhuku. Sabhuku. Kuinda. Sabhuku wakubvuta kuti zingi rangu apa ona kuti goti petro ingadire mu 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 mota yavo muya mutodiriki dhizira yakafa ichidana chinhu ingadirike sei asabhuku zvavanoita futi so apa chigubhu vasiya Mututu haumbonetsi kana. Femai utsi ihwohwo. Wedzerai rambai muchiisa. Wedzerai. Mututu unotopera ipo paya. Unotomira. Eh, rambai muchiisa kusvika ndadzoka. Masokisi ka. Sabhuku muri sei pamusha? Ah pana pato right mudhara masokisi. Handiti ka? But une chimudhara masokisi. Iwe uri munhu wandotemba muno muraini. Kupedza vazoita manoise ako apa akazonyarira nyarira paya pamanje kapa. Eh, eh, eh. Ara zvaizvoya munhu uri zvaita. Vati vabuda kuti posheika. Eh. Panyaya yekuti ndakasvika nezuro kumba pana pamba panapa nezuro pasera apa. Ndokuchiona pane sofa. Sofa iri ndeya masokisi. Ndikasaka pakuramba ndakaenda kukwira makomba akwe. Ukati uchiya zvokwidza akadzi angu achigarisa mumasofa pamba panapa. Aiwa. Saka wakatombogara kapa wakasiya masofa. Aiwa sabhuku. Ndosvakatoenda kudai so Regai pasofa. ndikurondedzerei sabhuku. Eh. Zvaitika. Ndakaona imi musipo. Handimuona chibage chaita masaga teni aya makatengesa. Ehe. Ndakauya nekombi pano kuti ndimati. Ndakaona kuti muine masuku chibage chiya chisingachakwana. Handiti maona manje. Saka ndakabva ndakumbira mai sabhuku kuti chi eh, regai ndisunungure chi rimwe siti. Handiti. Kuti chibage chiite sei? Chikwane. Saka wakadi kusiya siti kumba kwako. Uya utoda pa- ndo pane space panapa. Ndakabva ndichifunga kuti chinokwana chibage. Saka ndasvika pamba paya ka. Ndasvika panapa ndawana inini chibage chiya hachisi kukwana nemazita ari mukati. Wakadi kundifonera ah, kungoti foni mazuva ano handina. Ah, handiti mazuva ano. Wakadikisa pamusoro pe- Ndakatobvunza mai wakadikisa pamusoro pekeria. Aiwa, kwandangu. Taswera maswera. Wa wa baba kuti wainga kamasokisi. Aiwa, aiwa baba. Hati wakasirwa sofa ukati rega ndichinda ndega ndoita so. Aiwa. Haisiro nyaya nditi kuda kutokuudzai kuti mukadzi wenyu uko ari kuita zvemishonga izvezvi. Ari kudii? Ari kutoita zvemishonga hamheno pamazimbe so zviri kungopfungaira so. Ndikuda kundiuraya. Izvezvi ndai munoona. Masokisi. Mira mira pesa pesa. Ah, rina manyanga ari ngoposherwi. Ari putirwi iya ndama. Ndakakuudzai. Baba mwana. Taura kuti maguru ava Mwana nezvaanoita. kundipengesa kaini. Aiwa baba mwana ndapiwa namainini. Chii chii. Ndapiwa namainini. Kwanzi unorapa. Ava vane nyaya dzavo dzemasofa dzemututotoze. Ava vane yavo nemasokisi ava. Mainini musadaro. Iwe chii changwari. Samnandiuraya kaini. Aiwa baba mainini mati kudii? Aiwa. Ati ndandichibuda mututu paye mukati. Handina kuwana here muchingoita zvinhu zvenyu. Mainini musadaro. Unogona kunitendese mbere here? Ndakakubhadharira kugara muchitutu. Pamira mira mira. Ungarowe. Ungarowe. Baba kuti chikafu mucharya kana mai adzoka kumusangano. Mbomira izvo zve zvamunoita. Muchingotinyima. Iwe ndanzisa chimbo ichi ndanzisa ichi. Aiwa chisi pamoto. Achisi pamoto? Necheplastic chimato. Necheplastic? Eh. Yatonhora mhani. Chingoti Ino- chingoti pakurira iyo kapa. Kupakura chike. Pakurwa. Ko tangodii tangotora zvishoma izvozvo. Zvishoma zvipi zvanoda. Muchadya mai avo vabva kuno ku vabva ku uyo kwavaka. Yowe. Iyo mama wakati vari kuuya next week saka tofa nenzara. Nzara yamu nzara yamufi. Nzara ndiyo amusikafi nayo zva. Nzara yamufi. Amuna apa amuna sikere. Ndiye kugeja kuti ndaipapi. Because ndogona kusvika mwa 70. Apa ndichiri pa pa 250. Zvakasiyana nesikero yangu. Yeah? Mungosatuka dumbu. Ah. Ndinobika. So Ah, baba kukara uko kadai. So ndiyo baba anogara. So ndiyo yanga yangoda kuti wande zvayo asi ha. Ichakanaka. Sadza ndo Saka totora izvo zvema. Aiwa, aiwa, mirai zvakuri. Ndati muchadya mai adzoka. Muchadya mai adzoka. Ndiye mndofura shiri kumakuru ako. Tave 2 days baba. 2 days. Asi adzakwana foka. Dzichakwana. Skoro skoro. Ndiyanzoda kuti bhiringidza pachikafu vana vavana. Ah, skoro skoro. Ah, kusvika ndo kwamatoita kune kusvika madarika kupi? Ah, tatosvika sabu. Ah, masvika. Eh. Ndazoona kuti masvika mani. Ini ndosviko time yangu yekudya yega yega. Ah, torima guys. Munorima here? Tivarimi. Munorima kwenyu kwavo? Ah, tivarimi sabu. Kwamuka sei kumba? Aiwa, kumba kwedu. Nechipare chenyu. Aiwa, kuri kwedu kuri right sei sabu. Ah, chatopera hacho chikafu chacho Asi ndachangosvika. sabu. Eh, tiri kumhanya. Kumhanya? Eh. Munomhanya muchipinda munomi? Ah, tiri kumhanya. Mhani kubva kumba muchimhanya mozofamba mosvika pano. Aiwa. Munoda kumhanya mumba masabhuku here? Aiwa, tiomhanye mumba sabhuku. Eh, Aiwa. eh. Tati tiwe timbo ii pana zvaitika sabhuku kwatabva uko. Zvaitika pana pe? Kunaka kwatiri kubva sabhuku. Kwamuri kubva ka? Eh, ha kuna kumira zvakanaka sabhuku. Kudhuma kudhuma pane kakudhuma kwenyu. Kumani kwatiri kutobva sabhuku. Oh, mama, nenyaya yamamai nenyu imimi ka imimi. Ah, tandikanganisira vhiri zverine Ah, zvimwe. mai sabhuku mbona tabikwa nedambudziko kumaini kwatiri kubva uku. Renyu kwa dambudziko? Eh, redu dambudziko rinosvika unosvika unosvika sabhuku. Kana sabhuku ndiye ano Kwasabhuku unongosvikwa. Musina mbosvika muchinatsokuuchira maoko andanzwa. Tauro- Kuya kwasabhuku muri Tauro- guru kuda muda kutondirwisa iri jezherereke. Aiwa tarova maombera kutouchira chaiko kuti tizoti tasvika pamba sabhuku. Oh, hatina machupa aya. Anopedza mahove matemba murwizi mauyu. Saka ndakatochitora. Seunokanda unoziva kuti mota yangu yanga ichinzi makati yakafa ina machuba ina machubu. Ndiye imwe chubu yacho. Ndakatoisa apo. Eh. Ndiyo chubu ingaonde pamota here? Ah, inotokwana inogurwa. Hove ya, mane makatora vekuhove. Inogurwa here? Ah, inogurwa inokwana. Inogurwa, inomira Saka iri sei? zhezhere ndoroku ndine wati ndere iwe. Mushini utsvaga goridhe. Ah, magweja munonetsa. Uzvona zvichitopedza mari dzangu muno imi. Aiwa, kungotsvagawo goridhe. Aiwa, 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 izvi zvamunoita izvi ha handisi kufara muraini mangu muno inini. Mandibvirira kare magwezha. Muri kunditambudza panapa pasabhuku panapa. Problem hapana problem zvima chikafu ndichidya. Motoda chikafu ichechi. Geza maoko. Tauyawo sabhuku tiri kumhanya. Kuuya ndiko kumhanya zvenyu. Eh, tauya sabhuku. Eh, tiri kubva kumani kuri kudhuma uku sabhuku. Tabigwa tabigwa stofu sabhuku. Ah, imi nenyaya dzenyu makutonetsa imimi. Saka magetsi andakadhonzesa kumba kwako aya. Wondiwa kutoshandisa kutotengesa kutengera mastovu. Kutenga stovu magetsi. Tabigwa stofu sabhuku. Tabigwa stofu. Aiwa, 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 ai, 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 ai. Stovu, ah. Mama mama vakatoti totenga stovu magetsi. Totenga stovu kutopedza magetsi. Izvi magetsi zvo angodzima zime nekuno urani nekwenyuko uchingodzima kweseko izvi mambuya ekwenyu mara akabva nezuva chanyaya yemagetsi izvi ndimi kutenga stovu yekupedza magetsi kwenyu. Magetsi atakaisa manje mazuva ano haana kusimba anonga kukaribha amene zvaangoitika tika. Ndekuti timbodii takamuchiza musangano vhiki rapera imi hamuna kuuya nemisindo yenyu magweja enyu nemisindo yenyu magara mune misindo amene nemabhemba enyu nemamugaya enyu anogayiwa takachidza musangano vhiki yapera kuti vanhu ngave tishandise magetsi aya nekushandisa mafoni ini handina hangu foni ndinogona kushandisa hangu sikero yangu yekupimisa asi ndinongoona kuti anogona kusvika mu Aiwa 170 sekuru, stove yabiwa ndiye kumaini. Ah, stove yabiwa ndiye kumaini? Ndiye kumaini. Ah, maiwe zvakangofanana. Ah, ah. Mukuita seke. Sodero, sodero, sodero. Ndakutaurira muchadya mai abva kudzoka musangano. Wati stove yakabiwa ndikumagweja. Kumaini kwatoshanda. Aiwa matanga zvenyaya dzenyu dzakumana dzekumaini. Ndikuti ambuta nyaya zvigaya kuti nyaya. Matanga zvemene kuti muno munoisa mastovhu kumagweja kufuti magetsi. Ndakambosiza musangano takasiza vhiki yapera iyi. Hamuna kuuya musangano mako. Mamugweja anopedza anopedze moto mastovhu enyaya. Makuti kuti mastovhu ekumagweja anopedze moto. Makokoza anobika zvinhu zvakawanda. Akabika bhinzi, wobike nyengwa, wobike mutako, kunobika zvinhu zvakawanda. Nekumbare mbare kwane chingenda chindohodha makabeji, akabika makabeji apedzi. Nefishi dzinobata murwizi umu. Zvinopedzera magetsi izvezvo. Anozva nyaya inoitwa hapana painei. Ini muraini mangu ndichapedza ndagumbuka muno kutamanyira na muno. Aiwa sabhuku. Tabigwa stove yedu kumaini uku. Saka ndindaba. Aiwa tiri kuzama kuti sasabhuku wo tabigwawo stove yedu wokumaini wosaka mwana taiya kwamuri. Saka ndiri mupurisa munandotsvakire stove yenyu. Sabhuku. Imimi muri kutorasika. Ndakuti mukuto imimi mukutopedza magetsi nestove ndakati mastove atimadi munomu. Imi ndima kutorasika. Stove iri kutaurwa. Saka ndakarashika saka ndakarashika muri kunditsvaka. Ah kwete sabhuku. Matombo ndo ari kutaurwa kuti ndo atati chichere pasi ndo wabiwa ndo iri kunzi stove chirungu. Chirungu stove stove munoita mastove mastove stove stove. Stove staff staff yatochera pasi yayi matombo. Zvandakakurambidza yakareka kuti murai munofanira kuchera muno mandiudza. Imi munorye mari dzenyu muchitora akadzi enyu fofo muchigara navo muchidii kana muri sabhuku regai ndomona kuti mupewo $2 izvo ndinyakutengerana nemagwizi ndichitora mashubha aya muchitadza kumbotiwo sabhuku mota yako yaine vhiki yakagara paroad apa regai tikumutsire mota yako muchingodarika muchingoenda Inga Muchinochera mari dzenyu. takawisa makanika makanika kupiko wakatouya zvako ukatodzokera umba iye zvinoita yena kwai mota yakaina machubhu ndiye shubhu yacho imwe yandaya woti kwai zvaiti inogurwa zve Ah, chubhu haiti pana pamota iyayo iyi. Haichatoiti chubhu iyi ndeyekuhove chubhu iyi. Oh, haiti pamota tsvuku inoda yeblack. Haitoiti, haitopindi pamavhiri achona aya. Moti yakakurisa kudarika mota yenyu chubhu iyi. Saka inopinda nei? Munotsvaga chubhu size 14 inopinda. Titsvagirai ka imi wacho ndimakomana chimanje manje zve. Tinditsvagirai makomana mazuva ano zveverevhure kwai takaenda hanzi takasara takamira. Ah, nyaya dzakadai Saka mudhara todii? Dai mudhara sabhuku tatauya usichizvipira kwamuri kanyaya yedu yekuistofu yedu. Eh, vakomana hatikuribese tambo vachingogura nyaya iyi vachida ini ndakuchikupai go ahead mupurisa wangu haupo pauya apa unonzi wakafambira nyaya dzenhamo saka ndakuchipai go ahead imi chinda munotsvaka vanhu venyu ivavo vakauya vakatakura nestovhu yacho vakauya nemotokari reka kuti vakauya nebhasi Aiza tinenge tractor. Because tave tangoisa masaka so atingo. Yachinda munotsvaka munhu wacho uyoyo matsvaka vanhu vacho kana akawanda kana ari vashoma imi makawanda kaimi mukadzi wabatira vanhu vatatu ava vanhu vaviri muya nawo pano tona stove yacho yakabiwa naka mabata munhu wacho muya naye stove yacho panapa yosiyiwa pano tona ndomboibara magetsi apa ndimboiti shandisei shandisei ndombosara naye pasi pasabhuka mozouya kuzotora henyu mundombosara naye saka moto munotsvaka vakomana nyaya kuti handina mupurisa ndina mupurisa wanga uripoka maita nemupurisa asi makangwarira ngwarira kai munombondotsvaka tsvaka kana mukaona motaya nayo nestove yacho pano Ngatiende. Regai ndikopedza hangu uri. Ah, alright, alright, mofamba zvakanaka. Alright, sabhuku. Eh. Ogweja nyaya yekutamira chikafu. Sandina pesa kudya. One ndofu, one ndofu. Ndakunyadzisa chii ndakunyadzisa. Enda ndakunyadzisa ndakakubereka, denda ndakakuurayira mudumbu. Saka vacho vana vamuchati mochengeta ndevapi mufuna kutipa chikafu chacho? Hanzi chiri chigokurera makura anange. Makura. Ndochauda bhisi majairi echitaura manje. Chauda bhisi inowanikwa kumombe zvekuti vanoenda kumafuro kwenyu. Chauda bhisi chii? Enyu vatongotisa chero masipunu matatu matatu. Matatu matatu. Ah, mucharya. Tangu moka mangotisa katii kekungoti ngobvisawo nyota. Mbozorora kuzoda kuzorora because inogona kuzobuda chiro panapa. Samuzori pageji Yeah, inyaya but- yebva ngari. Ah, inenge inofambiswa. Yapa 222 inofanira kusvika pa pa uya pa 55. Ambozorora. Ah, chikafu mucharya. Mucharya. Ati makazviti muri vakomana vamazuva ano vanongwara ngwara kutumira kuchigaya hamudi tase hamudi mucharya ukomana uho ndo mucharya ujaya hunoryiwa Kumangoti pakasadza ako kasina muriwo. kasadza ati munozviti 11 sara nemarevheni eryai revhu renyu Zvino tiende tobata fishi. Sabhuku ava variparisei pamba pavo panapa. Tisvikewo kana isamusha. Sadunhu varipo here apa? Tasvika sabhuku. Ah, idzo dzakabata. Ai dzine kudyawo idzi. Iwe mashandi akaona ndafana kuti mapulling socks. Eh? Ndana zvaka. Ayo unogara pasi hauna kudhakwa. Ah, magonesa. Iwe mudhara socks iwe wanzana nekuti ndaikunewe. Aiwazve. Aiwe garoziva zvandichipaita kushayiwa izvi kukuku. Tikatoziva kuti obvious muri kwamai Rumbi, takazviwa kare kakuti mafamba namai Kwari Rumbi. kungotererana nehadzi dzemuraini Ah, dzedzi. sabhuku vakura vakura musoro sedumbu renyu. Dzotariswa nanizve? Ai, ndinogara here ndo kungotonona. Ah, manje zvinobuda. Akutomwa maina aina hapana kapu mungo. Aiwa, maita basa sabhuku, aiwa, maita basa. Ai, ko yakaita shoma. Shuwa, isu zvekuti tikure dumbu serenyu iri. Ah, ndokuma nesikero. Nesikero nesikero pa. Eh, ah, Apa mune muchiweyei manje. Kungogeja, weja, kuweja, weja. Kuweja chii manje? Kuri sei kwako Sokiso? Aiwa, ndi right sekuru. Andika. Eh, ah, ndi right nini. Tiriko isu kunoku. Handitika? Eh, ah. Aiwa. Munoona kuti tichisvika panapa Sadunhu. Matosvika kare. Eh, kusvika kwedu uku Sadunhu pane zvimwe zvinhu zvekuti ndoziva kuti munondifarira. Eh, ah, ndoku ah, Ndokufarira Sokiso, ah. Saka ndine kamwe kachirongwa kekuti ndaida kukutorai. Kutitora kundibvisa panapa kundibvisa pamvanangi. Aiwa, imimi manje ndaida kungoenda nemi pamaini pangu apa mumbonoonawo mashandiro ati. Ah, unondicheresa manje. Aiwa. Munoona paya paya Ah, rega saka ndinoto ah, kazi nyaya dzekuticheresa ka. Timbomira nyaya idzodzo. Aiwa ka. Zvatoda kuita ka. Ndakagaya ndikaona kuti no sasabhuku vangu ka. Ndiri kushanda mudunhu mavo, territory ndeyavo. Ndofanira kuwana chimwe chinhu chandovaitira sabhuku. Apo wayakutaura manje. Maona. Wayakutaura. Kuva ndakakutsira panoise dzako dziya dzaizvi wayakuita munhu kwaye manje. Eh, aiwa. Nekuti kuterera nemvana zvishandi chido changu chakachikutorya. Eh, Mozi kuba kune zhara. Ipo paya ndakaona kuti no ndanoona tupfana twenyu tuya tuya twakungoitawo maupgrade. Turi kungofamba tichingodidi ndinoda kuti tikagara nemi pasi zvakanaka. Eh, Eh, ndakaona sekuti tupfana tuya tuya tinotitora tokuwanisa zvekuita pamaini. Handitika. Handimaona. Mochiwa chiri kutodhuma chiri. Eh, ndiri kutozviziva. Saka tiri kutoita kuti imimiwo futika semunhu mukuru hamuzopindi pandahlehlega basi. Saka tine tichiti isusu no imimi tinogona kukuwandirai zvimwe zvekuita futi papi. Asi weSokisi vanoona kuti kutendera kumamishini ako auri kutaura zvingandibhadhara dhani kuterera mvana dzangu ndichiswera hangu ndakaguta zvangu dai so. Aiwa, Zvinondibhadhara. Izvozvo kamanje handichimuona manje. Idzo mvana dzacho dzotodawo mune papi. Plus pane zvimwe zvinhu. Dzemura dzinokudirawo sabhuku. Wari nebasa newe. But pane zvimwe zvinhu sabhuku munoona kuti nyaya yenyu ndakaiwa kumwe kunukura. Munoona kuti Sabhuku tofamba. angapinda asabhuku. Isu tofamba manje. Kufamba kasinafambira waita chiwa pano. Ah, uku kuzhiwa. Tinongwa dzimwe nyaya dzenyu dzekuti mbiri yenyu yekungotevedza dzimba dzavanhu nemvana haichaiti. Ah, muraini mangu todza kusvika muraini mangu. Ivhu rangu guys. Ndinosvika pese. Izvozvo, but pane dzimwe mbiri dzisingazoiti. Saka taida kuti timboita zvimwe zvinhu zvine kaalignment so cha. Imba vaviri zve pano posarani. Aiwa, hayi, kumba mune muchiuya zve. Nechiuya kumba. Kwesu tiri kungoshanda tichiuya kumba. Mukuto muchitengesa. Saka pauri unoda kuti ndiita sei kubasa kwako Aiwa, iwe pabasa Masoko? paya paya pane zvinhu zvakawanda zviri kuitika saka ndoona sekuti imimi ndakaisa of course mapurisa anenge achiona zvepo but imisa sabhuku maine nyembe dzenyu dzeusabhuku mukange muripo ka zvinoita kachiremerera so cha handi munozona zvinoita kachiremerera so because vakomana vachibuda nematombo paya paya vachididi imi cheni kumonita monita Asi vanobika havo. Asori pana pano alright uchimoneka monitor monitor. Eh, kumonita monita hayi dzekubika idzi ndoziva kuti munogara muchida zvekudya Ya kurya ndokubasa because ya. tosuplya kumai Eh. Apa rega ndigadzirire tidi. Titoenda pasvikana kugadzirwa kungodzira tipoti totoenda. Pambuya mapungwe resapu. Aiwa ka but mbuya vanofanira kunge varipo mirai ndimbodaira foni halo. Hey, David. Ah, kuri bhosha mwari zviri kudii? Ah, titori pamba pasabhuku izvezvi tiri kutoshuta vamwe maklipi nasabhuku panapa. Eh, handitika? Eh, aiwa. Kutauni, ah, ndogona wapinda naku, ndogona wapinda kutauni nhasi kuma 33. Oh. Ah, alright, rega tigona tosvika nguvai. Ehe. Ah, alright, shamwari. Saka, alright. Eh, sorry sabu. Ndandichiti inini chi. Makuzofonera panapa. Ai, ma. Tiri nebasa ka. Tiri nebasa dzokugara dzaka. Saurondishandisa zve. Mukatoneswa pepe ndokutsvagiraiwo chenyu chakati. Oh, chichana. Ai ko ha. Ndatova ne 3 years ndisina foni. Kwamaime sabhuku varipi? Ndakutovhimwa seshuro. Ah, vamboenda kumusangano kwa mushangano wemagetsi washedzerwa. Sabhuku mapinda ka. Aiwa, isusu tinoda kuti mai kana gogo vakauya manje. Touya tokutorai. Because Mama nditora, vanofanira- nemotikari? Eh, atouya nemota. Eh, Vanofanira kuziva kuti muri kushandira papi. Uye nechina nekombi yako yaya kumbopaza pamunda pangu yaya ndichada kugara masita. Sabhuku wadawo manyatira manyatira. Eh. Semunhu mukuru manyatira manyatira. Ukaramba uchizofamba nevanhu vakadai so ndokuripisa sokisi. Havachapfeki vanyatira. Unonzi undyire. Ava vakushanda nemabhozho ere manje. Kata vaendesa. Sabhuku. Eh, kakanda tavaendesa. Hapana iye sokisi yokamutora. Zvese zvekuisa Eh, manecklace emanhingi. Unonitengera idzo chadzana uyuzve vakomana vezviudzanzira famba nemabhera adai so kuti masikero ayo because yayi. Masikero ese Eh, aya, eh. ndai- Saka iwe sokisi waita zvakanaka iwe. Ehe. Aiwa, Ouya wanditora kumafofo vanadzoka. Ehe. Aiwa, pakanaka. Eh. Pamaini pangu ipo pai pai. Handika. Ndokuratidza ya totoona kuti toshanda sei. Handitika. Eh, eh. Ah, pakanaka Saka sasa. ndo chinangwa chachingoripo chedu dango kuti imi mungowanawo zvimwe zvinhu. Handitika. Kunyanya nyanya vakomana. Vakomana. Eh, Kusabhuku vakomana vaya- wadatiti ndaona tipoti tipoti. Eh, hako ndinozofara kana wandipinza. Handitika. Eh. Aiwa, zotendwa Eh, arega andipopinda. Aiwa, Aiwa, stera ndo ah, hapana mazita ano itipoti. Aiwa Nemugoti. muchii masamba acho. Ah, ekupisira nesipunu. Ndochinyakare. Saka sabhuku tokubata isu. Handitika. Kana ndichishanda basa rangu sandibhiringidza ini, ndisiyeyo ndizvishandire. Kana vachishanda basa ravo usavabhiringidzaka, vasiyeyo vazvishandire. Vamwe vanoshanda chikorokoza ingawani, vasiyeyo vazvishandire. Buda mugomba rangu shamwari iwe. Vamwe basa ravo ndivana windi veduwe, vasiyeyo vazvishandire. Rechirutendo coin wanasara. Vamwe vanoshanda nemusana vasikana, vasiyeyo vazvishandire. Ini ndinoshanda magitare veduwe, ndisiyeyo ndizvishandire. Inga ndinoshandira ngoni dzashe mwana wedangwe, ndisiyeyo ndizvishandire. Mumwe nemumwe pabasa rake veduwe, musiyeyo azvishandire. Avo vanoshandira mhuri dzavo veduwe, vasiyeyo vazvishandire. Maziso kubuda uchitarira zvemba yangu iwe, ndisiyeyo ndizvishandire. Pamakaenda kumba kwenyu paya makatakura makii. Ah, makuda nezvekusedzana nemazita iwe mevhoka iwe. Iwe ke iwe. Vakatora shuga yangavakanopa mai vavo vakaenda nemakii. Nemakii? Saka wakuita makii uri kumba kundokiwa manje iwe. Iwe nyaya dzako dzawanda iwe. Dzawanda nyaya dzako iwe. Munoda kurambwa mese ndakala munofarisa panapa. Maona kuti dai kunaka pamwe kuti nana baba muchikiya gedhe muchikiya yacho. Saka munoda saka vakaenda makii. Pamakadzoka Ngoti dzina imi musha wacho Pamakaenda kubhawa paya Wagara wagara musha nomuda nemasokisi ake iwe. Nemasokisi ako gara musha nomuda iwe. Ah, iwe nana abhere mimi musandinetsa panapa iwe. Vakadzoka kuma 7. Chamuno chamuno shono chamuno shaya panapa chii? Ndakada ndiona. Ko masokisi. Ndati chamuno shaya panapa chii? Masokisi akita sei? Masokisi mutara sofa akatsura masokisi aka ndakapfeka. Ndamutara. Akatsura sofa ndiyani? Matozvinyanya iwe. Iwe ndosaka ndakushedza nezita kuti unonzi mepo. Iwe iwe. Baba zve pavakatokangamwa makipo paya Iwe una chaanondiudza iwe. Uri wa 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 uyu kuti wa abhere kuti tiona. Ende abhero wacho neye ndiwo akatuka makii Saka muchandotenga chibage mangwana. Indiende kudoro. Hey, hey. Unokuzamba murai manje manje zamurakire. Mazvinzwa. Saka bhakiti ine kwa yes. Tato bhakiti ine kwa. Otisi iwe tsira makizo zviwe. Tsira makizo. Famba izvi. Ande. Iwe meboka. Ora ora manda ndicheza nezita. Ah, mdazox. Basa ndobata manje izvezvi. Ah, Ndakatoona kuti pakutanga baba yaka ndindatwa wrong percent. Eh, nokuti hayi izvi kunyange vanhu vefish vaya yaka kana kuti vanhu vekira inonzi mahwindi hwindi achicha. Si vanhu vashande. Eh, paenda ndakatonzveka ha so zvafanana nekwako kwa uyu ndoda kuoma musoro. Aiwa, hati munoona pepe. Ehe. Aiwa, zvekuoma musoro zviya zvazvopedzwa handiti ndatokupinzai paya. Ehe. Wozi handimuona kwatatiri paya chikuradzai. Eh. Mainjini chichi chi zvese zvese. Eh. Eh, kunoku ndokumwe kwacho kunoku iterritory imwe chete. Ndatozoona kuti apa pakatongofema ara. Tonaya panapa panorohwa magoridhe mani kuita zvekutamba. Saka isusu nhau ine iripo pepe ndekuti pepe ndakaona sokuona kuti ah, kumashure uko kwamairambidza vese vaibata Ah, ndatokanganisa paya paya. Sorry socks paya paya. Vakomana vaizonogurira Eh. vachitiza mapurisa uku Eh, eh, vachizoda papa. munda menyu muya nekombi yavo paya. Eh, nana matanda paya chichi paya paya. Ah, taitozviringa paya paya. Kurasika paya paya. Saka ndaida kukupinzai mulaini Vafana irori. vemazuva ano manje ka vanoti kwai vakavhiringa patani. Saka apa pakaposheka paya paya. Asi izvozvi zva zva. Aiwa. Torye mafizhongo. Aiwa paya paya mutakunanzva. No, munhu kana achishanda basa rake ka. Mm-mm. Munhu ngasiyiwe ashande. Asabviringidzwa mune zvinhu zvaanenge achiita nokuti ipapo ka ndipo panoita kuti dumbu iri rigone kunodi kunoguta. Handiti mazvoona manje. Choputika akurya mufarinya. Kufarikanya muchikafu. Handiti munoona. Ah, so chikafu unotenga. Semiso nemadzimai enyu mari Chikafu iyaya. unotenga ukaona sabhuku kufamba une skero ka. Ah, unogona kupfurikidza. Eh, chinhu chinodiwa kunzi shanda kushanda wakaguta. Ehe, so moyo wanga wada kuzoda kuzoonerwa ndikati ah inini ndine ndine ma ndine masimba mairi. Usabhuku nehumanizha pano. Anopa Eh, ruza apa. handi mazvoona Eh, ah manje. masimba wakandipa wandoziziva. Aiwa, ipo pe zvakatobhadhara ipo pa. Andika. Mai Mari yangu kuti pazvakada ha zvakafanana nemvana dzandaiteerera dziya ndasara neimwezvi. Mai Bridget wepaseri pachikoro. Muchaona kuti manje tumari tuya tunokwana manje. Hatinokwana kuti paya paya ndandichirashika ndaiko ndandosvika apa mvana ndoirwara rwechitiyo apa ndombosvika mwana wako mwana wako wafure shiri Ndati, "Ah, kumwisa tii neshiri haizvo zvezve saka ipo paya paya muchaona kuti zvinobhadhara Andika. saka point yedu isusu taitinyatsoda kuona kuti ndaida kuonesai maviews pane zvimwe zvinhu zvekuti handi munoona kuti munharaunda ka mune zvimwe zvinhu zvinenge zvichiitwa soka zvamunenge musingaoni kwazviri kuenda Zvinoda kombi zvinotibatsira zvinoda batsirawo. kubatsirwa kuti munyatsokuona development yacho kuti zvinobatsirei kuma-upcoming Ah. zvinobatsirei kune vachasara mangwana Ah, ndizvozvo. saka kuti zvinhu zvedu zvisvike pazvinoda Siya nhaka, siya munhu nhaka pese ngaashande. paunofamba, eh. Mhm. munhu ngaashande noti kushandira Eh. nyika iko kuya ari kutengesa tumasocks ari kutengesa tumabhanana Eh. kutenderera kuri kuita circulation iri kuita mari iyo iya Asi inosvika une pana pakapa sabhuku ndakanonoka kuchanza apa dei ndakarye mari kare Makaoma musoro, sabhuku, maitangika izvi here? ndakutotsvukira tsvukira so Ingori worksuit yebasa rayo ndakapfeka wana ndikapinda mune dzangu dziya dzekuti ndiende kudhorobha kwakamonisa nezuro nengwandamo yako iya iya. Ah, zvemasofa chichi zvakangana zviya zviya socks zviya. Ndakanyatsokuona kuti sabhuku vangu vanga vachakaoma Eh, ah, ndandichakarashika. Tirakuchucha ndakaona manje ka. Kuna vakomana tu amu vanenge vandambotaura vanoita zvedoro doro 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 apa saka manje doro rinomwa kumwa nesu. Chandisingadi manje pai pai manje ndoda kunyatsokudzai. Akadhakwa hapindi mugodhi. Handizvozvo. Hambohwederi musambofa Tinozopara mhosva, tinozopara mhosva. Kungowira. Mugodhi anofanira kupinda munhu akadhakwa. Uye kana tinopara achadza mhosva. kuona zizhira Eh, zizhira, rakagredhiwa nekatapira. eh, ah.